chedu cherhapsody tinochipiwa namufudzi Chris. Musoro wenyaya unoti shoko raMwari nezvaunosangana nazvo. 1 Timothy 6:12 inoti, irwa kurwa kwakanaka kwokutenda, ubatisise upenyu husingaperi hwawakadanirwa kwahuri pawakapupura kupupura kwakanaka pamberi pezvapupu zvizhinji. Kune vamwe vanhu vanoti vanonamata asi vasingawani zvavanenge vakumbira zvacho. Vamwewo vanochema vachiti vakapa Mwari mari yavo asi havana chavakambogamuchira. Kune vamwe zvekare vanotaura vachiti, ndava nenguva yakareba ndichingotaura shoko raMwari kumuviri wangu wenyama asi ndichiri kungorwara. Kana wakambosangana nezvinhu zvakadai, pane chinhu chaunofanira kunzwisisa. Zvinhu zvaunosangana nazvo hazvifaniri kuita kuti ufungire shoko raMwari. Shoko raMwari iri harikoniwi kuita zvinhu zviya zvarinotaura nezvazvo. Shoko iri rinotaura chokwadi, saka usarifungira. Kunyangwe zvinhu zvako zvisi kufamba zvakanaka, zvekuti wava nemazuva akawanda kana mwedzi yakawanda uchirishandisa kugadzirisa zvinhu zvacho asi zvisiri kunaka, hazvireve kuti shoko iri harisi kushanda. Unofanira kunzwisisa kuti zvinotora nguva kuti ukure semuKristu, uye tine hondo yatinorwa inotsvaga kuputsa ruvimbo rwedu muna Mwari. Pamusoro pazvo, hausati wava kuziva shoko raMwari rose, unogona kunge usiri kunatsa kunzwisisa zvinhu zvauri kurwisana nazvo izvi. Saka chaunofanira kuita kuramba uchidzidza shoko raMwari, uchidzidzisa ruvimbo rwako kushanda. Kana zvaisingokutorera nguva refu kuita chimwe chinhu uchishandisa ruvimbo rwako, usaora mwoyo. Ramba uchiwedzera ruvimbo rwako muna Mwari kusvika wava kugona kuita zvose zvaunoda nenguva yaunoda. Kana zvaimbokutorera mwedzi 3, zviudze uchiti, ndava kuda kuti zvichinditorera svondo rimwe chete kana mazuva mashoma shoma. Wobva watanga kudzidza shoko raMwari, uchiridzeya mumwoyo mako, uchivavarira kuwedzera rwimbo rwako. Ndizvo zvaunoita kana uchizvidzidzisa kushandisa shoko raMwari neupenyu hwekuvimba naMwari. Hauori mwoyo, unoramba wakamira, wakasimba, wakagutsikana kuti shoko raMwari rinokukundisa pazvinhu zvenyika ino. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai nokuti shoko renyu nderechokwadi. Ndingarwiswa hangu asi ndinoramba ndakamira pashoko renyu. Zvinhu zvose zvisina kundinakira zvinopedzisira zvandinakira, sezvo ndiri munhu werudzi rwaMwari. Ndinogara meso angu ari pashoko raMwari, saka ndinokunda nguva dzose. Muzita raJesu, amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi: Jona 2:8, vaRoma 4:18 kusvika 20 navaHebheru 11:6.